Regaendo kwase church mstara mambo Jesu. Amen. Mfaro wangu ngendiri pano zuwa ra nhasi. Regai ndipe rukudzo kuna mufundisi uye nevafundisi vese vari pano. Mwari ndi Mwari wakanaka. After such a long time ndofunga ndakapedzera kuya pa worship center before COVID. Ndizvo naye? Yeah, because the other time tatiri ku Kraaifontein. But regai ndipe rukudzo kuvafundisi vese vari pano mstara mambo Jesu. Amen. Kereke nzwai kugamuchira. Nchada ndiparidze kubva kubhuku ya 2 Kings. Madzimambo echipiri 2 Kings chapter 1. Right, all right. Regai mai mugadza vati verengere. Just hold on. What? 1 Kings chapter 1. 1 Kings chapter 1. Madzimambo ekutanga kubva pa chapter ya 1. First Kings chapter 1 kusvika pa verse 9. Tichaverenga Madzimambo okutanga chapter number 1 kubva pa verse ya 1. Zvino mambo Dhavhidhi wakanga akwegura, ava namakore mazhinji. Vakamufukidza namachira, asi haana kudzirwa. Naizvozvo varanda vake vakati kwaari, Ishe wangu, mambo ngaatsvakirwe mhandara, iye amire pamberi pamambo, avachengete, avate zviripo. But why the same scripture all the times? Sa Mwari vane chikonzero. Nyaya yaverengwa pano ndeyamambo David. Akura akwegura, asisameke madecisions samambo, but pane vanhu vaakumufungira nekuronga iva machinda ake kuti mambo, tiri kuona kuti tikakufukidzirai machira, tikaisa gumbeza pamuri kuti mudzirwe, muri kuramba muchitonorwa. Saka taakundotsvaka mhandara musikana angauye zvake kuti agone kuva mugumbeze renyu kuti mugone kudzirwa. Ndokubva pafambwa muguta munzvimbo yeShunemi ndokuwanikwa mhandara yainzi Abhishagi. Uye pazvatsanangurwa zvanzi musikana uyu anga akanaka kwazvo. Handizive kuti beauty ine chekuita here nekudziisa mambo, but zvakasvika pazvakanyorwa kunzi anga akanaka, haasi kudiwa zverelationship, ari kudiwa kuti ashandiswe nemunhu asingamude, but pataurwa zverunako. Something strange. Mambo havasiriwo vari kuda munhu, atochembera David. But pane vanhu vati toda kutsvaga musikana anouya kuti mambo mugone kudzirwa angapinde mugumbeza renyu. Ndokubva vatsvaga akanaka. Haadiwe namambo, chiso chake hachinei, haasi kutombodiwa. But vanhu vasvika pakuti tikuda akanaka uye ari mhandara. Sazvanzi ndokubva auya akagara muna David akasevha mambo. Ndofunga mambo wakatotanga kunzwawo kudziya, akasevhawo zvakanaka. But pane dambudziko riripo, nokuti zita rekuti Abhishagi rinoreva kuti father of error, baba vekurasika. So ndauya kuti ndigone kukoreketa imwe error muupenyu hwemunhu nhasi. Error iripo ndeyekuti munhu asiri kudiwa, hapana relationship. Chaari kudirwa ndechekuti adziise mambo. Ko varume havadi kumboronga zvekuvesa moto mumba munorara mambo, kwakusina mahita nguva idzi. Kungoti tovesa moto pachikona, mambo makavatapo mudzirwa, kana kuti taakutopa towedzera magumbeza. But vakati zvese zvatichaita taakuda kushandisa ari munhu. Ndokubva vanotsvaka musikana azvibata aiva mhandara, akanakawo, ane tarisiro yekuti ndichawanikwawo. Ndokubva paita vanhu vakamurongera kuti iwe hausi kuzowanikwa, toda ngokushandisa. Kwatiri kukushedza kunde kwamambo. Ndofunga naiye akafara, kana vanhu vakazvinzwa kuti Abhishagi ari kupalasi kwamambo vakafara kuti zvake
gamba vanhu vari kufara outside, iye paapinda mukati umu ari kundochema. Why? Because arimo ndiye anoziva ega kuti ndiri kushandiswa. Vari panze vanoyemura kuti zvaka akaenda kwamambo, but iye ari kwamambo anoziva namambo hatidanane, havandiziva, havana basa neni, ndiri kungovadziisa ndiri muno mugumbezi, havandibati, havanei neni. Vanhu vakamuona achienda kwamambo vakati zvake. Usati nevanhu vekuti unovayemura but ivo pachavo vanotoziva ndiri pama1. Kune vanhu vanogona kupretenda kunge zvinhu zviri right, anotochenawo zvakanaka ari muzimotikari rake but ega anyoziva kuti ndiri pama1. Asi vanomuona vanenge vachiti zvake. So ndo picture ina Abishagi. Akanaka kudaro, runako rwake harisi kuconsidwa. Mambo havasi kutombomuda. Hapana relationship iripo. Pane vada kungomushandisa basa regumbezi. Mambo vaifanirwa kuwedzerwa magumbezi vadzirwe. But kune vakataya pane munhu watida kuwaste life yake. Nokuti kana aida kuroorwa kunzoko hakuna chamuroora. Kana kune vaida kutaura nezvebeauty yake kunzoko havachamuona nokuti toda kuti auye kupalace. But kwaauya kwacho auya kuzoabuswa. So nzvimbo inenge palace ukanoabuswa uriko, vanhu vanogona kusaziva nokuti unoita matama kunodyiwa zvakanaka. Tine vanhu vari muwanano dzekuti akasimba kudai unofunga kuti ndezvimwe zvinhu gamba mukati umu munhu akaonda zvisingaiti. Munhu ari kuabuswa ari kupalace kwamambo anochena. Kana motakedi ichibuda anotenga arimo achitokuwevha yoso. But ega anoziziva kuti mandiru muri kushandiswa munhu. So wakaipa une tsika yekudaro yekuti akada kuabusa vanhu haashande nezvinotyisa kana zvisingadiwe nevanhu. Anounza zvinhu zvokuti unonzwa sekunge pane kafevha so. Makore achifamba usina kuroorwa paine kafevha. Kana ari mukomana anenge achikuitira zvese chaasingaite kuenda kwatete chete. Zvese anenge achiita kana kuDubai munoenda but kwatete hakuendeki. Unyatsoona kuti panapa tine kalavhu kanenge kemupalace but pari kushandiswa munhu. Uri kundeinzwa manje. Nyangwe nemabasa, kune mabasa akadaro ekuti unenge une status chiremerera. But wegozoti mara hapana. Asi uchinzi chef, boss, barinoona kumushandisi kuvaka. Pane kuabuswa nekupiwa mabenefits ekuti vanokuona zvavo vanenge vachiti zvavo vari mupalace. But wega unotoziva kuti life yandirorama era hakuna chef wakadai. Vasina pekugara. Uchingoti chef. Wega unyatsozvinzwa kuti hakuna boss wakadai. Vasina uchavanganongedzere cheupenyu hwavo. Vanhu vachitokusaluta vachikutya. Wega uri mumba mako uchizoziva kuti but ushefu wacho unenge ungoitana chef hapana zviri papa. Abishagi vanhu vamutsvaga havamude. Asi vatoita choice yekumusarudza kuti uya kuno. Mambo wacho waari kutsvagirwa haamude. Yaari kutsvagirwa yacho ndeyekuti mudhara kumusesekedza apa pedyo nekufa achembera. Makore afamba. Uyo ake mashoma. But ari kunzi chiuyawo weste makore ako pane munhu asare nemakore mashoma ekuti afe. Kuda kuti ari kuuya kuzogara nemunhu waasiri kuroorwa naye, waasiri kudanana naye. Vanomuda vari panze kuda kuti ari kuvanzwa, ari kubviswa mune potential yekuroorwa, achinovigwa maasingadiwe kuti afire imo. Kune mweya inoti kana yafunga kukurwisa. Yesterday I was ministering street. Moses paakaberekwa muEgypt akaendeswa mupalace kwa Faro. Zvichiita sekunge pane favor hombe iripo. Gamba vana vese vaiberekwa ukomana vaiurawa. But Moses paendeswa mupalace haana kuurayiwa physically. Vaida kuuraya time yekuti agone kurealize kuti ndakaunzirwei panyika naMwari. Why? Nokuti Moses ari suppose kuburitsa hama munhamo, but iye ndiye akatanga aburitswa kuitira kuti vagone kuburitsa imwe pfungwa maari yekuti hama dzangu dzinotambura, ndakaberekerwa kudzikinura hama dzangu, kureva kuti aida kufaitwa mentally. Vamwe vaurayiwa zvekudamburwa musoro, but iye aida kukanganiswa mumusoro. Akachengetwa kwa Faro
Saka Bible richiti kuna Hebrews 24. You've heard by faith. Hebrews 11:24. When you grew up by faith, not by age, by faith, and faith comes by hearing. Kuti paakakura mukuziva ndo paakati ndinobva. He refused. Chaari kunzi akaramba rugare, kuramba kugara kupalasi. Chaakaramba kuramba kudya zvakanaka. Munhu anoramba zvakaipa. Hakuna anoramba zvakanaka. But Moses nokuti wakura pakunzvera, akasvika pakuramba zvakanaka, zvaanoziva kuti hazvina kundinakira. Hama dzangu kuramba zvakanaka kwakaoma. Nokuti izvozvi tikariparidza kuti murambe asida kukuroora achikuitira zvakanaka, so unonzwa kuti taakukurwisa. Bozi unozonoti kubva kurent svika zvese zvaanoita nemafoni nekudii munditi ramba mune shuwa ndozodii. Gamba uri mupalasi hako but makore afamba, ende mupalasi mauri ukanyatsoinzvera anenge akude. David anga asiri kuda musikana but vaigara vese mugumbezi. Hapana relationship iripo, pari kushandiswa munhu. So kune vanhu vanofungidzwa kuti vari murelationship vachiabhuswa zvavo. Kungoti iwe havazoudzwa kunzi tiri kukuabhusa, but ndauya kuti ndizokuudza. Waunaye murelationship kana achitaura nezvako kune vamwe vanhu haataure zita rako rekuti Roziri, anotaura achiti time pusher. Haangadaro kwauri kaanoudza isusu. Sanda ndingokutipa mbishana kuti ndo zvaari kukuita izvo. Vanhu ava vanopiwa mazita, mumwe anotonzi pain killer. Kuti kana ndanetsana namadhamu tashupana so ndine munhu anongobvisa pain yacho, so uri pain killer remunhu. But haambokuudza kuti my pain killer anoti sweetheart. Saka ndangotumwa ndingokutipa kuti une rimwe zita. Zita iroro rinotaura kuti pari kuabhuswa munhu, pane ari kuroverwa time yake. Vanhu vachimuona vari kuti ari nani, but iye anofanirwa kuona kuti pano kungodziisa mambo but yangu life iri kutonhora. Hakuna chinobohwa chekuti iwe uri kudziisa mambo but yako life haisisina basa. Pane kuti vanhu ari kuita basa regumbezi. Gumbezi ndo rinofanira kudziisa munhu, kwete mumwe munhu. But vakaramba kutsvaka magumbezi ekuisa pamusoro ekutsvaga mamwe ekuwedzera. Vakati tine mwana umwe munhu watoda kushandisa panapa. Ende vanhu ava vana kutsvaga muzukuru wavo, aiwa vakanotsvaga mutorwa. Why? Nokuti naivo vanotoziva kuti izvi hazvina kunaka izvi. Nokuti dai zvanga zvakanaka kuti wako mwana apinde mupalasi, unotsvaga wako. But vese vanoabhusa havashande nevana vavo, vanoshandisa vana vamwe vanhu. Munhu akavaka bhawa night club, iye muridzi wenight club haaite pungwe, anovakira vamwe ana baba kuti vasiye dzimba dzavo vanorarira ikoko. Kana kukanzi kubhawa kune vasikana variko kubhawa, haambofa akati mwana wake musikana, mwanangu ndaane bhawa, enda unofaisa bhawa rangu. Haadi kutomboona mwana wake kubhawa rake, but anoda kuona vana vevamwe vanhu. Ufunge ndokuoma moyo kwakaita munhu. Kana achironga profit yeupenyu hwake, anofunga vana vako nemurume wako ndiye anovakirwa night club kunzi anorarira ikoko. Kudziisa homwe mumwe munhu yako ichitonhora. Abhishagi wasarudzwa nevanhu kwete namambo. Iye ndo chaaifanirwa kuziva kuti ndiDhavhidhi akutuma here kuti mangouya mega. Nokuti kana une ukama namambo zvasiyana nemunhu angouya mupalasi nje. Nokuti kune vakauya vatori vakadzi vevanhu ana Bethsheba vakatobereka umwe mambo anonzi Solomoni. Iwo wouya uri mhandara ongonzi hapana iripo. Muenvironment yekuti vakauya vari mvana vakabereka madzimambo, iwo wouya uri mhandara onzi asa hapana zvakaitika. What a waste. Vari worse vaita zviri nani. Iwe you are the best, nothing is coming out.
Life inoembarasa vanhu zvekudaro, zvekuti akafunda anogona kurarama upenyu unotadza kusvika pane munhu asina kufunda ari kuita zviri nani. Zvekuti unoshaya kuti saka medicine ndiri kuipotsa papi, nokuti environment yandauya iyi, kana mhandara ichinzi yakangobuda yakadaro, but mukadzi wemumwe munhu Bathsheba akauya akabereka Solomon, saka inini semhandara ndaipotsa papi. Abishaga adiwe asi mupalasi anopinda. Kuna kuti wakaipa anotsvaka nzira dzinokukwezva dzinonakidza so kuti uende musystem inokuabuse. Chakaipa chinotapira, chinovava maresults ezvakaipa. Chakaipa ukada kuchiita chinenge chichitapira, chinovava maresults acho. So musikana auya mupalasi zvayemurwa nevanhu vakawanda kuti zvake mwanasikana. Ndofunga vamwe ana mai nana baba vakasara kupuputira vana vavo kuti muchigeza muchionekwawo mumwaendawo. Gamba kwaendwa kwacho hakunaita research kuti ari kudiwa here, ari kunodiko kwaendawo. But vanhu vese panza vaingoti zvake aendawo. Zviri nani kuregera kuenda mupalasi uchinoshandiswa uwanikwe zvakanaka kunze kwepalasi. Nokuti wataregera achienda uyu nyange achinzi Abishaganga akanaka runako rwaka rushande chinhu, nokuti kwaenda kwacho haasi kudiwa. Kune vanhu vangofunga mweya wokushandisa vana vevamwe vanhu kuti zvavo zvisaite zvakanaka. Musikana ane future, ane potential yokuita zvinhu, but kune vanhu vamubvisa musociety ari fanirwa kuva successful, ndokubva muti uya mupalasi wobva wava a failure uri mupalasi. Kune madhimoni anoteera vanhu kusvika palevel yokuti vanhu vanotenderwa kupromotwa, but mupromotion imomo mushaya chinobuda. Kune dhimoni risinganetsa aiwa rinotokurega uchipinda muwanano, but muwanano imomo zvotoona. Bhaibheri rangu rinoti Jacob aroora vakadzi vake vaviri. Mwari vakazviona kuti Jacob haasi kuda Leah, yet Leah atoroorwa naJacob, but Mwari ndokubva vaona kuti nyange aroorwa but haasi kudiwa. Ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel asiri kubereka. Nechikonzero chekuti Mwari vakatoona kuti kuroorwa aroorwa but kudiwa haasi. So kuroorwa imwe subject, kuzodiwa imwe subject. Zvinoti Mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakaroorwa. Pamwe usiku ndinzwa. Zvinoita ufunge kuroorwa, but Mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa. Asi achitosunga Zambia itonzi mai Jacob, iye naJacob hawirirani. Mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa but akaroorwa. Kuna mwa challenges are so internal yekuti Mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema. Dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume, unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi. Jesu wakabvunza mukadzi weSamaria akamuti chienda unodana murume wako, zvikanzi handina, zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna, nokuti ari kumba uyu haasi wako. Kureva kuti pakatova nechiprofita chakakura kuti munhu anenge aine murume, but kana Mwari vakubvunza zvevarume chaizvo, munhu anogona kutoda namatira kuti Ishe ndiri kudawo murume, iye ari pamurume. Zvanzi wataura chokwadi nokuti ari kumba haasiri, muchitogarisana but wega wachitoziva kuti murume handisanda naye. Era yemusikana uyo iri kubva pakuti haasi David ati ndinokuda. David haasiri afunga zvinhu izvi. Iye atochembera, haachatombonzwi kana kudzi akumekerwa madecisions nevanhu vaanogara nawo. So kune vanhu vangofunga kuti musikana uyu ngauye kupalasi. Chikonzero sei wakauya kuchechi ndopada kuti titangire nhasi. Nokuti tine vanhu vakauya nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana, but the main reason munhu anofanirwa kuinga kuchechi ndeye relationship. Yekuti uzodziisa mambo inonetsa. Relationship, dai musikana uyu aidanana naDavid,
tainzwa momwe results are different. But David wacho, the king knew her not. Mamba wana kutombomziva. Kana kumubata, ndofuka kana nezita chairo. Kungo zauti mune munhu ndikudzirwa. She was serving wholeheartedly, but in the name of abuse. Ibasa raifanirwa kuitwa negumbeze nemachira, but rikuitwa munhu. Ari mwana wavamwe vanhu. Anetarisiro kuita zvimwe zvinhu muupenyu, but kune mweya yakamurwisa nenzira yakati rongekei kurwiswa zvekuti unotamburira mupalasi. Kurwiswa zvekuti vanhu vanogona kusaona kuti uri patight, nokuti vakakutarisa unenge wakapfekawo zvakanaka, uchiyemurika kwazvo, but mweya yechina ichitozva kuti takawina munhu wedu. Kune ataki yakarongeka to a level yekuti newo unopedzera wakusapota chiri kukuataka. Unizozwa kuti ndaimbotara nemwe muchinda so. Ndikati mukuru yamuri kuita iite iyo inoitwa kunza small house kunzi kudi. Ndobva atanga kurizena nene zvikanzi bandozosvika kuti ndikamusiya manje anozoita sei. Usa kune munhu anenge akutange ndimesaya. Unonzwa kunamata. Kuti anotambudzika azvizoita musho moyo wangu unobatikana. Chivi chikasvika palevel yekuti unotange waamwari kumunhu. Right. Mwari une nzira dzekubatsira vanhu vake. Kwete kuti manje ndikamusiya manje moyo wangu unobatikana, kumusha kwawo kuti ndiyari kutosapota vanhu. Unonzwa kunamata so muchivi, kunzwa kunamata. Kuita tsitsi dzekuti unonzwa kuti aizve ndikamusiya azviite. Kunyazonzwa kuti mweya waMwari unenge wakanganisirwa. Mwari wacho achitisiya uchirizena naMwari kuti Ishe ndikamusiya munhu zvinhu hazvizofamba zvakanaka. Church ndinzwe. Attack painouya seyaAbhishagi. Aiuya uchirwiswa unodiwa. But unofanira kuziva kuti ari kundida ndiani ende ndichidirwei. Nokuti musikana uyu haasi kudiwa na King David. David haasi tomboziva kuti kwauya munhu akaenda unotsvagwa nevanhuwo zvavo. Auya mupalasi haana kuinga relationship basa. So secret yekunamata inotangira parelationship. Usatangire pakuda kutsvaga zvimwe zvinhu usina kutsvaga ukama naiye muridzi wezvinhu. Chaainga uyu haana kuinga mambo. Angoinga mazuva ekuti vapedyo kufa rega vangodzirwa, gamba namambo wacho havasi kuzivana. Ndine mubvunzo manje. Iye David ari kutsvagirwa musikana wekuti amudzise, anga asina vakadzi here? David aiva nevakadzi vakawanda, but inda vakadzi vese havadi kudzisa murume wavo. Iwo musikana ndiwo unozvigona here? Amene musikana ndiri kubvunza ine. Iye mukadzi wake chaiye ari kutadza kunyatsomupa joy, iwo ndiwo unoikwanisa. Uri kuona sekunga unotonzwa achitobvunza muri kutambiswa, muri kubikirwa here, muri kubatwa musha. Iwo ndiwo uda kunyatsodziisa mambo. Rega ndipasiye papa. Urinyatsoona kuti murume uyu ari kutambiswa beta inini ndindozvigona. David ane madzimai, kwete mudzimai, madzimai. Vadi kuita majuti ekudziisa mudharo. Kogoita kamusikana kanoti zvatadzwa nemadzimai ndozvigona pana mambo. Kana mweya wokushandiswa wabata, anonzwa kuti zvaari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma ndoda kudarika ipapo. Haanzwe kuti murume womunhu anonzwa kuti aiwa mukadzi wacho pane paari kutadza. David haana mukadzi, ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dhedhi vaakutonhorwa regai tidziise dhedhi. But vakadzi vese vonzi endai uku toda kutsvaga mumwe musikana. Ende musikana wacho wotoregera kubvunza kuti zvatadzwa here naana Bhetishebha vese madzimai ese ari muno ana Abhigeri wazvitadza here? Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugumbezi. Kune vanhu vakuprefer kupinda mugumbezi than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyoyi. Kune
akugona kutambira mugumbeze chete. As long papalace tichi breakfast tichirohwa hembe tichitengerwa kana ndikanzi ndakurorwa totambira hedu yemugumbeze iyoyo. Uchizobuda nei mugumbezo mwapana? Ana Betsheba vabereka mamwe madzimambo ana Solomon. Ukaverenga pamberi uchanzwa kuti musikana uyu haana chaakawana mupalace. Chasara kudzingwa chete nokuti Solomon kana apa nyanga anosapota kwa mai vake. Ariko mabasa ekuti avakurwise vanokusumudzira unorwiswa nesalary. Unosumudzirwa zvekuti vanhu kumusha uko vanokuvenga kuti but ndishefu kusouth ikoku. Gamba ndishefu ari kudziisa vamwe. Kambani iri kudzirwa nekuda kwake. Vakatomisa position iyo nekuti ane zvaanogona but havana moyo naye. Vane moyo nezvaanogona zvingabenefite company. Kuti uri kushandiswa as a tool yekudziisa masystems ehomwe dzevanhu. Ndati ndiri kuzviparidza kuti area iyoyo Mwari wakuwanire nyasha inoda kukanselwa. Haungave munhu ari so professional anogona zvinhu yet you are being used. Ari kungodziisa mambo iye achiwanei wake upenyu uchitonhora. Destiny nefuture yake zviri kuparara. Tine vanhu vekuti vane zvavanogona zvikatoonekwa nevamwe vanhu torai munhu yanogona zvinhu izvi. Iwe pavakakutsvaga pai vanga vanzwa mbiri yako yekugona basa ndokubva vakutora but havagone kukudziisa. Kune mweya inokurwisa uri palevel yekuti vanhu vanenge vachingoti but zvake. Makaona mota yakauya nayo paholiday gamba haisi yake. Imota yekudziisa kwaari kuita kwaari kudziisawo. Vanoziva kuti tikanyatsodzirwa kana zvaita tichakudzinga iyi inosara. Mweya wokushandiswa unokutevera kusvika palevel yekuti unopromotwa. Vachitoziva kuti neunyanzvi hwake tinosimuka. Torai munhu yanogona. But mweya uripo ndewekuti chatamudira hakusi kumuda zvatiri kuda kubva kwaari. Ngwarira vanhu vasingakude vanoda zvaunogona nezvaunoita. Gore rogopera ugokura ugochembera ugozoona kuti vanga vasingade inini vaida unyanzvi hona ndinawo. Zita rekambani rikasimuka rako richidzikisirwa so. Iri mweya unogona kutadza kuona why. Nokuti kana muri mukudziisana namambo kupalace zveumambo mambo unozviwana but ziva kuti hausi mambo. Anoziva kuti ukarorwa nadhokta iwe hauite dhokta unongori mukadzi wadhokta. Paanofa anotofa nechitupa chebasa rake hanzi chipa yadzimai vachasari vachirapawo. Wakadziisa chiremba. Kune mweya wokudziisa homwe dzevanhu yako homwe yakaboka isina chinhu. Unoshanda zvekuti naivo vanonzwa kuti aiwa munhu anoshanda uyu. Havaronge zvingabenefite iwewe. Vanotsvaga zviri temporal zvekuti ukangonetsa nawo vanosara vaine mari dzavo iwe woenda wakadaro. Asi vanenge vachikuona vachinzwa kuti Abisha agari mupalace vanenge vachiti asi zvake musikana uyu ane lake akomana. Ndomakambani ataishuwirawo kupinda ndokwari ane lake. But ari mukati anongoita zvinongoitwawo imomo zvokungodziisana dziisana. Wake upenyu anenge achishima misodzi. Dai Mwari atibatsira era yakorektwa iyoyo. But ndinofanira kuti Mwari wedu hakanganwe uye ndiMwari akatendeka. Musikana uyu haana kuzvisarudza kuti apinde mupalace. Kune vanhu vakamubunyikidza vakamusarudza. But nekuda kwokuti kudenga kuna Mwari une nyasha. Yakasvika nguva muNew Testament church. Bible rinoti kudii? Josefa wemba yakwaDavid aidanana nemhandara yainzi Maria. Mhandara Maria ndokubva yasarudzwa nedenga kuti itakure pamiri paJesu rinova ruponeso. Kureva kuti mumba yaDavid makambouya mhandara yakashandiswa
inonzi Abishagi naKing David. But mwanakomana wa David manje Jesu kuti aberekwe kwakatsvagwa one from the lineage of David. Sei Mwari vakubata futi imba ya David uye wobata mhandara. Mwari varuda kukorekta era yakaitwa naAbishagi kuti nokuti umhandara kuzvibata kudzikama kureva kuti kuzvibata nekudzikama kwako akufanira kuendera mahara, kuda kwako Mwari nekushingaira kwako akufanira kuenda mahara. Mwari vachati you are favored among the women. Mary wakaitirwa favor akatakura the pregnancy of Jesus, kureva kuti nyaya ya Mary icorrection yakaitwa munyaya ya Abishaga, nokuti kana Maria ari mhandara yasarudzwa kutakura Jesu akatanganzi nengirozi you are highly favored among women. Yet Old Testament kune mumwe akaabuswa ari a virgin girl. Saka Mwari vakagadzirisa era yemhandara, ngavagadzise era yelife yako. Mwari ngavagadzise era yekubasa kwako. Mwari ngavagadzirise era nokuti Mwari ngavaone kushingaira kwako. Mwari ngavaone shungu dzako mukuvanamata. This era must be corrected. Vakashandiswa ndevamwe kwete iwewe. Mwari ngaakupe nyasha dzekuremekedzwawo. Vanhu ngavatarisewo kuti newo uri kuitirwei. Washanda makore mazhinji, kampani yasimuka, waita zvinhu zvinoyemurika, but iwe upenyu hwako sei uchiramba wakadaro. May God correct this error. Genesis 11. Uchaona kuti pane mukomana wainzi Kenan. Genesis 9. Mukomana wainzi Kenan akaona baba wakashama. Sure you know the story, vana wa Noah. Ndokundotaurira vakoma Shemu naJafeti. Vakoma ndokubva vafukidza baba. Baba doro rabuda ndokubva vatanga kukesa mudiki avaona akashama. Ndokuropafadza vakoma vari 2. Yeti chaita kuti baba mupfekedzwe inhau yekuti ava vapiwa information nemunhu akuonai. Saka hazvitangire pakungoropafadza vakupfekedzai. Tangai nekuropafadza aona need. Hongu haana kukupfekedzai but ataurira vakoma kuti mugone kupfekedzwa. But Noah ndokubva akesa munhu akonzera kupfekwa kwake. Ari kungotangira pakuona vamupfekedza achiignore kuti vazviziva sei. So Kenan wakatukwa. But Mwari mukururama kwavo vanotonga nekururama. Kenan ari kuramba riri zita riri connected to case. Kenan became a promised land connected to blessing. Tina Mwari unokorekta maera akaitwa kumashure. Kana una sekuru vakamboshandiswa, tete vakamboshandiswa, iwe Mwari ngaakuwanire nyasha. Mwari ngaakuwanire favor. Mweya wekuabuswa, wekushandiswa uregere kubata pauri. Hausi Kenan anotukwa, uri a fertile and a promised land. Tina Mwari unotonga nekururama. Anoona kushingaira. Anoona moyo wako towards the kingdom of God. Hauna kuya mpalasi kuti mambo wangu dzirwa, but wauya kuna Mwari anogona kuchinja upenyu wako. Tina Mwari hama dzangu, tina Mwari wakatendeka. Anota akaona era yaitirwa Abishaga, akanganwa anotarisa kuna imwe mhandara yauya muimba yakwa David. Oti kana David asina kuziva mukadzi wake, but panewe denga richakuziva. That's why Joseph akanzi mukadzi wako denga ndora muziva kuti ave nepamwiri. Kureva kuti zvauchatadza kuitirwa nevanhu Mwari ngavakuitire pachawo. Abishagi ari mhandara mambo havana kumuziva, but Maria ari mhandara Mwari vakamuziva. Zvanzi the Holy Ghost will come upon you. Kureva kuti vanhu vakasakuziva Mwari ngaakuzive. Vanhu vakasakusimudzira Mwari ngaakupe nyasha. Vanhu vakasakusimudzira simudzirwa naMwari. Maera akaitika kudzinza, maera akaitika kudzinza rekwako, ndauya kuzoakorekta nezita raJesu. Nokuti kana mhandara yakusina kuzikanwa naDavid yakauya ikava mugumbeze ikaparara zvakadaro, Mwari wauya futi kumba yaDavid ndokubva aona kuna imwe mhandara zvikanzi wakaropafadzwa pane vakadzi. Usina kuziva murume, ini Mwari ndichakuziva. Uchatakura pamiri pasina ine vanhu but pane chekuita naMwari. Kureva kuti kune mhandara yakarangarirwa nokuti
nokuti Mwari wedu unokorekta maera emhandara. Era yekumusha kwako toda kuikorekta. Era yekudzinza kwaunobva ngaikorektwe naMwari, nokuti wakasarudza kunamata Mwari anoziva zviniko kumashure, but anoti paupenyu hwako hazvingaitike. Nyasha ngadzikutevere. Ropafadzwa zvaunobata, komborerwa naJehovha. Hautenderwe kushandiswa, roorwa mwanasikana, hautenderwe kuabuswa, simudzirwa pabasa, mari zhinji ngaibatike. Joseph ndewe lineage ya David. David akava nemhandara haana kuiziva. Mwari ndokubva vaona kuti haisi choice yemhandara. Kuzvibatawo kumunhu aitova nefuture aitotarisirawo zviri nani. But kune vanhu vamurongera kuti vamukanganise. Saka zvese zvakarongwa navanhu zvikukanganisa, Mwari vanozvikorekta. Mwari ngavakorekte masystems iwayo. Kana kune masystems ekuti munongoshanda pasina imba inovakwa, tanga ngaivakike newe. Mwari ngaashande newe. Kana kune madzizekuru akafa achingoshandiswa vasina chavakaita muupenyu, the error must be corrected. The error must be corrected. Ngazvikorektwe pauri, ngazvitangirewo pauri. Tina Mwari asingakangani. Saka uchiona Jesu wacho anobva anzi mwanakomana waDhavhidhi, kureva kuti ndiri kugadzirisa nyaya yaDhavhidhi yekuignora mhandara. Jesu anonzi son of David, nokuti David wakapiwa mhandara akaignora, but Mwari pavakaona mhandara havana kuignora. Mary akanzi the Holy Ghost will come upon you. Mweya waMwari ngauye pamusoro pebasa rako, mweya waMwari ngauye pamusoro pemuchato wako. Mumereji imo muchigamuchirawo kudiwa, regera kungoshandiswa, iva amai vanoremekedzwa diwa. Mwari ngaakuwanire favor. Kana Maria akarangarirwa nedenga, zvikanzi usina kuziva munhu asi uchava nemwana. Kana vanhu vakati havakuzive, una Mwari anokuziva. Vanhu vakati hatina basa newe, kuna Mwari ane basa newe. The error must be corrected. Haungape company information yakadaro neloji iyoyo. Ungopiwa a title without anything to show forth. Kunzi boss ngakuteerwe nezvinobatika nezvinooneka. Rega kungopiwa promotion inongokudziisa. Iyo kusalutwa nevanhu usina musha hakunakidze mani. Boy kana nekungosalutwa nekungobhigwa pasina chekunongedzera chaitwawo muupenyu hwako. Anonzwa kuti vana vako havadye hairstyle, havadye hembe dzakanaka, havadye ndege dzaunoenda kuDubai. Mhuri yako haigare matiketi endege. Hapana paucharatidza mhuri yako kuti kambani yandiendesa uku, taenda kuholiday uku, taenda kuholiday uku. Vana vasina pekugara, uri kudziisa mambo. Vakuda kutaurwa navo kunzi vakuru, zvemaholiday madi kundipa iri mandavaka. Ndemwe murume wandaifamba naye so. Aiti akangoita any trip hada kuenda kunze kwenyika, but mfana wangu ndipe passport, mfana wangu ndipe passport. Ndakazogara pasi ndikati mkuru, tafamba nguva refu, ndichikuperekedzai muchiita zvinhu zvenyu. This time mbondisiya ndambosara ndichitawo zvangu. Why? Because ukatarisa tiri kukura, mhuri haigare mutiketi rendege. Kuti mwana wangu ndakaenda kuEthiopia, ndikaenda kuDubai, ndikaenda kwakati, chigare waridzai matiketi murara. Iwe Moses akaramba nokuti anga akura pakuziva by faith. He refused. Chairamba chi rugare rusina basa. Because atonitengera iPhone latest ndokuenda kwatetereko. Ndiye iPhone imbomira ngatidzike pamondoro apo. Inda yekumondoro haida dai iPhone. Wega nyuma kuti pari kushandiswa munhu apo. Chaizvo zveupenyu haadi. Asi kuti ngodzirwa so. Muri mugumbezemo, muri mupalace. Mwari ngavakorekte era. Upenyu hwo unobohwa. Wokunzi vanhu vachikubhiga so, but wegonyazo zoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu. Life haise tiri dispensation yekuti maselfie uchitorwa uri pakati. Kana ukatorwa picture pamoyo yakanaka, una moyo wewe. Zvimwe zvinhu hazvina basa. Kungodziisa mambo. Hallelujah. Yes. Apa ndiri kungotsika vanhu manje ndichanzwa musha.
mafuta ekumvuro. Kumvura, kumvura, makore ari kufamba. David akangofa bedzi, muri kudzoka kumba. Ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna unodana naye mpalasi. Hakuna anombokuda. Saka pane katime kekudzoka. So kana pane katime kekudzoka, chimbori reflecta upenyu wako kuti sandiri kuitei. Hallelujah. My God. Hakudzoka nemoyo, unodzoka nefoto. Munenge mava pamhondo uri muchiudzana kuti kona apa moyo pamoyo patatira. Indokuwadza munhu. Waterfront. Muri pa front pekamba kako kada kudona. So waterfront. Pakuda kuita hasha na Satan. Kuti usaninyepere ne palace isiri yangu. Usaninyepere ne mo isiri yangu. Nyika isiri yangu. Imba isiri yangu. Mwari ndiwanire wonyasha. Ndigone kunongedzerawo panonzi pangu. Ini pane kumba kwatai Roger sokuwadzana. Sandotaura chiMalawi, ndakura pamind. Samudhara weipapo, anditi taitara naye chiMalawi. Ndiwe mwana wapano, ndiwe mwana pano, uri turi mwana wepano. Sachaindinetsa nyangwe achinditi uri mwana wapano. Mwedzi ukapera. Aida mari kumwana wapano. Ndopana unoti handisi mwana wapano. Mudhara rundivharo. Adati nditore makore ndiri pano chidzirwa zvangu. Mwana wapano anobvisa rent. Veipapa wafana kubvisa. Ukaona uchibvisa ari kunyepa. Mashoko ekuti udzise homwe yake. Unzoti apa ndibve hapana mudhara wedu chai hasi mudhara wako. Mwana wapano anobvisa rent. Kune zvinhu zvinodziya upenyu uchiwestwa. Kune zvinonakidza upenyu uchiwestwa. Nguva ichifamba. Wakaipa unototaimira nemasystems iwayo. Faro paakatsvaka ana nyamukuta kuti vauraye vana vakomana, anga akarongeka, haana kutsvaga mabhinya. Because pakauya mabhinya ane mabhemba, vakadzi vane nhumbu vanotiza. But mukadzi vane nhumbu akaona nyamukuta anoti gogo maswera, unowirirana nemhondi yako. Faro akatsvaka ana nyamukuta vanouraya vanakomana. Nyamukuta zvinongoreva munhu anobatsira kuti unyatsopona. But iwo professionally vaiva ana nyamukuta mamidwife. Spiritually they were assigned to kill. Saka vasingazive zvemweya vaiswera vachitotengerana nyamukuta madrinks. Iye achitoziva ndochiurayira ichi uchivanwisa. Mweya chini akarongeka kusvika ipapo anotsvaga zvinhu zvaunofarira zvawakagamuchira kuti zvinyatsokudestroya. Yes. Imagine nyamukuta akaudzwa kunzi akurayire mwana, anenge akatopfeka uniform yeunesi, achitonyemwerera uchitomuti go handapadhuze gogo aiti zanitokauraya manje. Haana kuti mondi uyu aitamirai vakadza. Dai vakadzi vane nhumbu vakaona urume ane mabhemba vaitiza kuti chaurayirwa vana, but kwakatsvagwa vanhu vavanotenda. Attack ya devil yasvika pakudaro. He pretends to be like an angel of light. Pese pari kurongwa program na Satan, panorongwa tunhu tunoapetiza, tunonakidza so. Nokuti gore nguva inofamba, makore anofamba, utozoona kuti hapana iripo. It's time to correct the error. Muromo wa Abraham ndomuda. Vachitopinda kuEgypt, Genesis 12, vachipinda kuEgypt. Akati kune mukadzi wake Sarah, a beautiful woman. Sarah, remember na Abraham wangu akachembera. But Abraham akaona beauty. So you're a beautiful woman. Vachingopinda muEgypt, zvikamhanyiswa kwamambo kunzi kune munhu akanaka apinda muno. Egypt yaitova nevasikana. But Abraham na Sarah pavakapinda muEgypt, mambo chaiye ndiye akatora mukadzi waAbraham munyika ine vasikana, kukatorwa vamwe gogo. Vaita mbiri yerunako. Zvoreva kuti runako ruri pana Sarah harisi runako ruri pachiso. The prophet of God Abraham akataura beauty isipo ikamanifesta kumeso evanhu. Kureva kuti iwewe ya a prophet of your own life. Learn to speak positive words upon your life. Taura wega kuti kushandiswa ndichada, kuabuswa ndichada. Baba ndakuda
zvipo zvinobatika muupenyu hwangu. Ndaneta kudziisa mambo, ndaneta kudziisa makampani evamwe, ndaneta kudziisa marelationship evanhu. Ndakudawo murume anonzi wangu. Unonyaradza wemunhu ndewako ere? Achitokudza sokuti maiguru wako anzwisise. Iwe wakatanga kunzwisisa rini? Unopiwa zvichemo zveimwe imba iyo. Apa kuda nharo kuti Mwari wakarangarira Mary iri mhandara, mukamuti ya favored. Maona kuabhiswa kwa Abishagi na David. Rangarira upenyu wangu. Kana Mwari vakazviita vanozviita. He is the same yesterday, today and forever. Zvinotangira pauri. Pakutoda mweya wenharo. Zvakuda kutotangira pauri. Kuti Mwari inini ndini ndichavakawo imba kwedu. Vamwe vese vakamboshanda vakashandiswa kwete type yangu. Ndinotenda muna Mwari unoita zvishamiso. Nyangwe Mary asina kuziva murume akatakura pamiri. Nokuti unoziva Mwari unoita zvishamiso. Ngazvitange kuonekwa paupenyu hwako. Zvanyanya. Ipattern, isystem iri kumhuri. Vakashanda uko hapana chakabuda, vakashanda uko hapana chakabuda, vakashanda uko hapana chakabuda. Iwo unoziva Mwari iwe. There must be a difference. Takuda mutsauko womunhu anoziva Mwari nemunhu asingazive Mwari. Maria warangarirwa pamadzimai ese. Ndokubva atakura pamiri paKristu. Pandinoza Joseph akafunga kumboramba Maria. Asina kunzwisisa nyaya. Denga rikaburuka rikaudza Joseph regera kuramba mukadzi wako. Mwari ngaadefende zvinhu zvako. Zvauri kuita naMwari, Mwari ngaave defender wezvinhu zvako. Wanirwa favor iwe kuita nhumbu isiri yemunhu waunodedana naye zvinorambisa. But Joseph akaramba aina Maria nokuti akapiwa kunzwisisa naMwari. Mwari ngaaunzwe kunzwisisa pabasa pako. Uregere kuabuswa, unyatsosimudzirwa newe upenyu hwako hudziye. Zvingani zvaunonongedzera tisi takaita izvi, tisi takaita apo, tisi takaita apo. Zvevamwe kwakunongedzera kuti asi ndakazoitawo apa pangu. Wapedza kunongedzera zvevazhinji zvawaita, gonawo kutendeuka unongedzere kuti asi apa ndo pandaitawo zvangu apa. Mwari atiwanire nyasha. Mwari atirangarire nyangwe nemunyika yevatorwa. Hama dzangu munoziva kuti Goshen yaiva nzvimbo yekuti Mwari aitira vanhu favor, but Goshen was still part of Egypt. Tine zvatinogona kuda, but ngatizivei kuti kuGoshen hakusi kuKenani. In temporary blessing, but permanent blessing iKenani. Saka Mwari pana Exodus vachitendera kuti Farao aome moyo. Why? Nokuti mukasaomerwa moyo munoramba muchibeliever mu Goshen system. Yet Goshen is still part of Egypt. Pakudiwa panonzi pako kudarika munana wemu Goshen. Andozati kuroja pakanaka kunoita kuti udzirwe. Landlord wacho hanetse tinongesa mari pa account atisati atombomuona. Unosvika pakudada so nedambudziko rako. Kuroja idambudziko pari pane pazvinodadisa. Landlord wacho kana kutaura hatauri. Ufunge pane zvinhu zvokuti zvinofanira kutobohwa kuti zviunze change. Pane zvinofanira kukuprovoka so kuti zviunze change. Iyo mugombezi mauri kudziisa mamu pane anofanira kumbokuudza kuti iyo munodanana nemudhara. Uri kuitei mugombezi budomu. But vanhu vaingomuti madam. Ndimuna wa David madam. Varara seiko mambo. Chii chaanobuda nacho Abishagi? Hapana, time yake ndo yawestwa. Makore afa. Paanotozobuda imomo mupalasi David afa. Anosvika type yese aida kumuroora. Yakaroora kudhara. Ndo paunozobengenuka manje kuti varume vakandikuvadza naye. Ya gogo. Vanhu vakutonyeya kuti kagogo kakarike mupalasi kako. Asata munzi vanhu vanoyemurwa asati gogo angarive chirungu manje ava. Vairova smart manje gogo vasina pekugara.
gogwa vanga vasingaite. Tinawana gogo edu vechirungu but havana chavanonongedzera mulife. Ndeve chirungu so chemberi acho ndechivheti aina pekugara. Kune kwayakadzisa mambo ikabhenefita irimo. Pane zvakanaka zvinoitika zvisiri zvako but zvinokuvaraidza kuti ufunge ndezvako. Ine vabereki vangu pavakandirumura ndakuenda kunoshanda ndo pandakatoziva kuti handina poto nai. Bozi kana uchibikirwa mpoto yamudhara ipoto mwana mudiki anoti zvinhu zvedu zvine muridzi. Zvaunoti zvedu zvine muridzi. Iye haati zvedu anoti zvake uchiti zvedu. Pandogara pane wifi yedu totoshandisa. Ine munhu anototi yake iwe uchiti yedu. Chinzwa kunyumwa paunoti zvedu imbonyumwa so kuti ndezvedu nani. Murungu wacho munhu mufunge. Murungu wacho munhu chaiye. Kana problem kada makore achifamba unozoona wapa bed bridge wakudzokera kuti anga ari right ake but ma1. Pakudawo munhu aigona ngouya una advice ongoti kuna Abishagi, sisi ndimi muna mambo Mugumbeze munodanana here mukati umu? Ramangwana rakamira sei? Vanhu vanombokungwadzawo so sekuya kwandaita sokungungwadzana bishana kuti apa kudziisana hapana chiri kubuda. Ufunge zvinogona kubhowa nekurwadza kuti ungobuda Mugumbeze ramambo udzokere kumaraini but it's worth it. Zvakanaka kubuda nguva ichiripo. Bozo ukazobuda timu rekoresera roorwa nekuroora panze apo unoita gogo yechirungu. Takamudhara akairarama chivheti chaicho pamuzanza kamuvheti kamudhara unosara nechirungu pamuromo. Life isiri yechirungu. Pamuromo panosara chirungu. Life yese haisi yechirungu kana. Yangu wekuita hasha kuti Mwari vhure meso angu. Ende ufunge kana shoko ratauya kwauri Mwari vane chikonzero. Why? Nokuti kana vakazviita mulife yaMary kuti hakuna mhandara ichauya kwaDavid kuzongoshandiswa, iwewe kana wauya kuna Mwari hauna kuya kuzoshandiswa. Wakauya kuna Mwari anobvisa kushandiswa nekunyadziswa. Ndokumbira tisumukende namata. Mary wakauya kuna David, kuna Joseph ndewemba yaDavid. So Mwari vakatarisa kuti David ane mhandara yaakabhiusa akasabata akasaziva, but nokuti munhu wauya kuna Josefa wemba yaDavid, iye Mwari waIsraeri, ndokubva arangarira Maria. Manheru ekurangarirwa, manheru ekurangarirwa. Haiwa ushandiswe kusvika rini kunai? Takuda nyasha. Iwe Murungu wacho ngaamboita breni yekukubvunza kuti unogara pai, unogara kupi. Ngaafungewo mhuri yako kwete iwe, ngaafunge kwaunobva. Mwari ngaatipe type yevanhu vakadaro vasingakuitire tunhu tunodziya but vafunge future. Ini kana ndadya zvinonaka kovana, Mwari ngaamutse moyo wevanhu vaiita kuti vadzirwe vambofungawo kuti wako upenyu unodawo kudziya uri kutonhora. Ariko Mwari akadaro. Moyo yemadzimambo iri maoko aJehovha. Ngaaite pfungwa yekuti wega unoshama kuti Murungu azvifunga sei. Sei akudawo kuti zvangu zvidai so. Yoda tinamate. Yoda tinamate. Iye ndakapembera ndapiwa imwe ofa nevamwe mama so kumba kwatogara kuota fozo.
vandifonera ndifundisa nzaka muchiparidza muti togara kwakati kumba kwedu mama wangu wakafa kuZimbabwe imba yedu yekota foza ine munhu ndemunogara ikoko tikapinda tikatendawo Mwari. There is a starting point in everything. Kufira pekutangira ndo mistake, but pane panotangirwa. Kuroja kunorodzwa ndo pekutangira, but kufira mukuroja I mistake. Usatombozi kubhabhadzira life pane pekutangira. Sorry ndakusumudzai manje. Ndine shamwari yangu ya garden boy wandakapa advice kuti kamari kauri kuwana ita unyora ma subjects wakafuira we improve your life. Paakanoudza murungu wake akati uri kufurirwa. Bozi kuno vanhu kuti ufere garden boy. Pau garden boy panotoshandwa ndo pekutangira, but kufa uri garden boy era. Life pane painototangira. Kuroja one room kunoitika. Indakagara mu one room nemwana aitoita form 1 musikana. But kuti tisvike mukufa tichidaro hazviite. Toda kutsvaga Mwari anotiwanira nyasha. Pane pekutangira pasiri pekufira. Stage yauri Mwari ngaakupe dzimwe nyasha. There must be a change, there must be a movement. Why? Because the future yako ne destiny yeupenyu haifana kurongerwa ipapa. Pane kwaunofanirwa kusvika, pane kure kwaunofanirwa kuenda. So ndiri pakati pekugara ndokumba kwatiri kugara ikoko Water Falls. I had a phone call nemwe mudhara akanditi mfundiso yaikuno. Ati shedza ndokubva aita for the same question. Muri kugara kupi? Tamutsanangurira zvikanzi ndepenyu zvikanzi aiwa. Zvikanzi hazvifanirwi kudaro. Ndokubva ati chitorai motikari iri pasi apa nemalawyers ari muofisi pasi apa nasecretary endai munomaka stand yamuri kuda kuborodhewa. Tikaenda tikanomaka stand paperwork ndikadzoka kumba nematitle deeds. Mwari waona kuti mufundisi ari kuroja, but kuroja hakusi right. Yeti pandinoroja pacho handiroje zvekubvisa rentka mahara full house kumasabhabhu, but it's not enough. Why? Because haisi yedu. But takadekara ipapo zvekutozorora kopane bhota zvova izvo haizvi. But Mwari anongazvati tsana vari kungodziisa munhu. Bozi kuchengeta imba yemunhu ka? Kugara ipapo, but kuseri kwacho munhu ari kuchengeterwa musha wake. Unozozviona kana akudzoka. Saka Mwari vakatirangarirawo ipapo. The same God must remember you. Ngazvive pakudziya zviende pazvinhu zvinobatika. Let us begin to pray. You know your story. Baba tinonamata. Mwari wakarangarira mhandara Maria. Maona kushandiswa nekuabhuswa kwemhandara yainzi Abhishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana. Munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Nyangwe nekwavanoshanda. Ndataura favor. Varegere kungodziisa mambo nemakambani, but wavo upenyu hudziye huve nemeaning. Vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva, pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama. Ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse. Relationship isingalide kuwanano. Relationship yeabuse. Relationship yekushandiswa. Mweya wokusada kurorwa nekungoabhuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwomwanasikana ngavarangarirwe Jehovha. Ngavarangarirwe Jehovha. Ngavabviswe mugumbeze risina ine destiny yavo. Ngavabude mugumbeze risina ine destiny yavo. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabhuswa. Maoko ngabate zvinoendeka. Maoko ngabate zvinoendeka. Nezita raJesu. Abhishag spirit. Abhishag spirit. Abhishag spirit. Regedza upenyu hwevana.
regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana nezita raJesu, nezita raJesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai mwoyo yemadzimambo nevanoshandira Mwari, ngavavanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita raJesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu, mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa ngaushayiwe simba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, I decree and I declare your grace and your favor in the mighty name of Jesus. Wow. Wow. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Makatabo shataka. Riba baba ba shiketa baranda la boshianda. Mante zake baliga dayaso konta bariga dianta. Miketa kula bashiketa bara mandiaka kela basande. Ya baba bashiende ketele kete. Mosabiata kaliga dayasi. Mante baze kadela boga digasa. Mentata la boshiata. We give you praise. Thank you, Father, in the name of Jesus.